baba vasikuchengeta mwana wavo uyezve vanondishungurudza. Vanachi? Vanondishungurudza. Muri mukadzi nemurume? Takasiyana. Mabapi? Mwadza nemushando. Dedi? Vatori changami. Mukadzi takasiyana naye. Tane 3 years. Let us say taseparate, restosiyana. Takaseparate. Taseparate kudaro ndakaroora. Handiti kati. Taseparate. Tagara 3 years. Takaseparate. Uyu vatangata vechi. Ndiyabhatira rent, everything ndiyabhatira zvese. Makaseparate kudaro? Takaseparate. Uya vatanga kuti asi? Vatanga kuita zvake chi? Ega. Zvei? Izvo zvokuhura. Zvokuhura? Vanhu makaseparate ka? Asi ndine bhadhara zvinhu zvese. Vanhu maida kuzodzokerana ndi? Tengeti pasheparisei. Maida kuti pavatemiwa handiti. Right. Zvadaro inini ndiyabhadhara zvese munhu handiti. One location vanotaura kuti ukadzoka kudai handiti. Ndafonera mubeya yangu ndikati iwe kana iwe uchita zvinhu zvako handiti ane mwana wangu hani. Kana uchita zvinhu zvako handiti ita wakadzikama. Pane kuti nhasi waunza ndingi mwana wangu ona baba mwana wababa handiti ndopakamuka achinoita sei achitotuka chanza saka munhu akuudza ndini iwewe vana nomushauta kana muti kwewo ukuzviitira ichi ukanzi iwewe baba napa kana mwana wacho haumuchengete uyu ndakutochengeta mwana uyu ndinaka ndabhoeka ndikati saka uyu munhu iwoyo kana achinidaro ini mwana wangu ndochengeta ndakira ndichengeta mwana wangu handiti. Mwana akura sei? Aripo grade 2 atoripo handiti. Saka ndakamuti iwewe usasangana nababa wawandi kozi ndini kukubhadharira chi usawena na usaone zvikomba zvako muchi mumba vanobhadhara rent nini ini wacho isikatomboenda koko mukumanzisa asi ndaibhadhara zvese. Manzwa kasisa Pamusoro edai. Mashoko avari kutaura nawo ndikukokana nawo pakuti 3 years dzavari kutaura kuti ane 3 years dzaramara ndedzekunyemba tine 5 years. Pavari kutaura kuti vaindibhadharira rent vakabhadhara gore rekutanga vasati vanondiramba paseparation yavari kutaura kuti vachiri paseparation ndopavaibhadhara chi kubva pavakanonditura kuvabereki vangu kuti andichamuda mwana wenyu uyu ndopanga ndakatanga kupinzawo chi wandaifambidzane naye mumba ndopaakazvinzwa kunzi mukadzi wako uya aita muvhoni ani munhu waari kufambidzana naye zveshuwa akauya akashauta mazuva ayana kubva paakanga nonditura kumba kwedu haana changa akuvisa ndabva ndopapa ndakazomupindura ndakati iwewe wakanonditura kumba kwedu wakati hauchandida asi uri kuuya uchindichengera. That was 2021. Alright, mukadzi uchi kumuda izvo? Izvo zvachamuda. Koma mumuda? Achamuda. Ndotongotero zvanenge. Basi asanyepere dare. Asanyepere dare. Handinoona chi. Inini ndakapinza. Ndazvinzwa. Ezvinzwa uchamuda. Kasi wamuda? Ndaimuda. Ndakaseparation. Muri paseparation wamuda? Vandakazonga kuti zvake. Ndakutaura nyaya iyi. Munonyamude. Nomuda. Nomwe wese choka tichoka. Zvokuti nhasi akada kudzoka munodzoka. Audzira choko ini ndaka ani mari kuza chipa ndangu. Iyo mari. Ndirakuza chipa. Waya kudarika. Ora ikanyara. Isi basa redu isusu. Akanyara. Basa redu. Bozi ni chikuti nesa inini. Amaya kuti anzi. Andu ndakaita sei? Ndakaita muvhoni. Kasa kuti chengeti mwana anondabvisa. Panapa magariro ari kuitwa pana kunoti vanhu pane kakatika katoda kuiswa. Imi amai mugona kugadzikika here zvekudzokera nemurume? Kana achinge andigamuchira. Handati mugona kugadzikika here imi? Iwe une mumwe mukadzi? Ndagara ndiri mukadzi. Ndinamuroora wachinenge ndine mukadzi. Kasi unogona kumuda? Ndairomuda kamazuva. Ndezvinooneka manje. Wozi munoona chinhu. Chinoita zvekuita kuti inini ndadini. Ndopa mari ndopa mari ndopa mari iyani yechikafu kana chikura. Ora ndikatikubatsira ndiro shamwari yangu ani. Onzo. Ora njana shamwari. Tasukuna kunodanana. But zvanzi nouyu uyo. Ndingagona kukutora kwapa pamanga makupinda pinda apo. Unozobavhara ino.
ndozvandapindura kuti hongu ndinopabhara ndokunge andigamuchira Anditi. asi zvikaramba zvakadaiwo ini ndiri munhu wenyama ropa ranguwo rinodii unomhanya ndichiriwo mwana wechidiki ndo pane chokwadi Wangu ya shamani. Ando kugamuchira. Indu wangamuchira rudzuka. Makaramba na kugara. Ndaudzokera point yatarwa naona wakura. Tiwewe yanditi. Akati ndokuda unozvivhara ere zvipande izvi. Ati hongu. Amupamira munzi. Saka ipapo manje anditi. Uyu andogara nemurume waanaya watorodzwa murume. Izvo zvanogara nemurume. Handisvika nomba kwake. Kana ukapisa ndinobvisa papi ndinazikataure naye handisvika kwake. Mugara nemurume rame. ndina murume wandinogara naye Shamwari yangu idorimwe yanotuma inini munomero wapa witness. Saka tikati isusu nhasi uyu ngawe kunyangwasa kuzai. Saka iwe uchiri kuda mukadzi because iwe unotuma munhu. Ayo kuona kuchekera mwana nditi. Munza wakambenda maintenance amaya. Ngati dare wani. Wakambenda maintenance nditi. Takana maintenance. Andikota ndika. Ndakaona kuti mari yakachetwa nami just tengerisho. Pana muti iwewe chamwari. Ini mari iyi kuti ndikupa mari iya ishoma. Ndauchikupa iwewe 150 yanditi pamwedzi yanditi. Kuze ndamudziroti chichi mwana wangu anditi. Apaona mari. Ndizo ze. kwete changa akati ngokubatsirai nyaya iripo shamwari mukadzi yajeki akati ini ndiri munhu wandaifambidzana naye shamwari yako waituma kumba iko kwayaiona kune munhu ndo zviri kutaurwa nemusikadzi uyu kuti aiwa ini ndandiri munhu wangandaita se wangada kufambidzana naye but uyu munhu uyu kana wati uri kundida wagamuchira zvaari ane mukana wokundoti munhu uyaiwa ini pana baba vangu handichada kukuona ndakadzokerana nababa womwana ndo zviri kutaurwa Yoza wamise msoro kachamani. Nyaya iripo isati kwacha. Inatokuona ngama yawo ka. Akuona kuti ngokuta msoro kutunguwa yangu. I want to see what you want to see what they are against. That's what I'm like. Mageza also. Saka ora. Mukadzi wako ari kubuda. Unogona kutaurana. Kupa nguwa motaurana panza mosoro mda. Andizozwa. Andizvo. Shamwari yako iri ende motaurana panza. But iwo kana uchisheka uzoita mero. Nyanga ichita chi? Ngaicheki. Ende mama panza mozodzoka inodaro. Tokupa mukana kuti mutaurirane. Basa rida risokuti tukuti achichi aiwa. Ende motaurirane. asorera atabuda panze tataurirana murume wangu achandida nyangwe ndikamuda saka ndakungokumbira kuti handichenono pamberi pedare kuti achandida Shamani. Mamukapuwa shere? ndanandisiwa Chikapa shere. Pamusoro chakamira. Ayo, uyataura ataura. Taenda panze tatadza kuwirirana. Tatadza kuti sei kuwirirana. Handiti. Wewe munhu wakuchipindira ndikati iwo haundiforce kuti ndikupe shereni. Nhasa ndatoenda totaura tozodzoka. Ukona kuti wandiforce kuti ndipe chete. Munaenda kumba munotaura. Isu tiri tu chataurirana pasina mwana. Mama. I'm sorry mama. Ayo, mirai. pamusoro ndikada kudzokera panyaya iyi nyaya yeshereni kuti idhonze 5 years iri kutonetsa kuti tizosvika shereni harisi kubuda 5 years nokuti panze ipapa atotaura kuti nyaya iyi haisi kuzotongwa chisvika ndauyiwo nechikomba chaari kuvavarira kutanga andibata nechikomba ozouya muno mudare Mama yani mavuma kuti wali mamunacho. Saka naiwe Shamani, chakuda chi? Saka ndakuti nini? Ngatitaure nyaya. Iwe chicha uri kunyanya unoda kuti udzokerane nemukadzi. Ayo, azodzokerana naye. Kana usingatodzokera naye mpeshere. Munonga. Tine mutemo umwe. Kana makuda kuti ndizotonga nyaya muri panze ndokuita zvizvo. Munovadi munhu anokudaidzira chete. Taura ichizvo. nokuti ndandaona chaari kurambira kupa shereni asi kuda kuti share property ndopane nyaya hakuna kumwe kwati kutendererana akandipa shereni ari kuziva kuti kuchaenda kunoshewa property ipapo chete haasi kuda Mamuda kutaura kunda kupai mukana. Taura ichizvo. Mazokotaura ndisandisa kuti taura inokuripisa. pamusoro mama inini pandiri kuona ndikokuti iwe shamwari munhu akagare 5 years wakamusungirira chete kuti muti woda woita unodiscuss chii chawabva kumba iwo kana wabva kumba wanzi kuuya kudare wati unotone decision yako kuti mukadzi uri kuda here kana kuti hausi kuda
saka dare rinoriva wakuraza utonge dare kutiwo dare ritedzerwa uri kuda iwe dare ndio rinokupa judgment kuti nhasi muri kurambana kana kuti nhasi hamusi kurambana. Unoziva here kuti dare rinotendera kuti mukadzi anokwesheni inasokuramba datu unozviziva here ndoziziva saka usafungidzire chete kuti wewe unokodzera kumbomiraka ungafungidzire kuti wewe ndio unokodzero chete yekuramba munhu iye futi anokodzero dzake dzokuti anogona kuramba nhasi. Aiwa hapana pressure handiti ini chakuramba chekuti mukadzi handiti indagara ndine first wife nemhuri yangu handiti uyu kana achiti property kuti anotinatso kundiudza kuti property yaroshiyana neinini handiti neii mama murume mamusi kumuda neii iyo chimbonyarara iwaona bhurengera nyaya iri pachena waona bhurenza kuti decide avacha kumbomupfidzisirawo Chamwambuza pamwana mari yacho ipamvekoti. Chamwamubvunza iye vamwani mari munhu. Kana anayo katingapedze nguva. Anayo. Ndaanayo mari. Anayo. Kweko kuti utsinye nemwana wamai. Hausi utsinye. Asi pane zvimwe zvekuti munhu iwono Aiwa iwe. Ona mari yako iyi. Topera mari. 20. Wambona mukadzi anabva mari yakanaka kudai izvo. Iwe ndakuprovoka ndosoka wakumhanya. Iwe vanoda mukadzi wako ita chazvizva izvo. Uri kumuda here? Kugama chamwari ndokupedza. Murambe. Ngatishire. Iye gadi. Unobatsirwa papi nemukadzi wako? Aiwa, iye haasi kuda kukupa. Iwe shamani, unobatsirwa papi? Iwe bhururi. Komana, ngapa to. Iwe ndipe. Iwe ndipe shere. Andoti iwe iya kuzodaka munhu. Iye shamani, mukadzi kafunda yako pasi, timbotaura. Ndiwe bhururu padhuze. Pane mbena. Hapana. Sumuka. Amaitsvaga mari mupe munhu ushiri. Wawana? Shamwari yangu. Amana matsotsa anozoti vanhu yavo. Ujawo masunungurwa amai. Takuda kuchiziva kuti mwana achanga achichengetwa sei nekuti pamwana apo paibvira futi mumitauro chii mwana uyo haasi kuchengetwa school fees uyamusovhara nyange itu yayo yakakwana but ikauya musi wekuvhara mauniform shuga sauti kana chii hapana chinouya school fees nemauniform zvinouya musi wekuvhara mwana ndagara ndichengeta ndega ane chikwereti muchikoro ndo zvandiri kuedza kutaura chamubvunze tambonzwa imi baba muchitaura kuti makaenderesana kumakoti munobhadharwa maintenance saka zvichiresati kana maintenance imi mutemo maintenance munoziva kana achinge asi kuita asi kubhadhara anongodzokera pamusoro changamira kumaintenance wongu takaenda asi mukungoonawo munhu wandiri kushanda naye akaita sei anamboma akaoma pakuti anamboma pandikaenda kumaintenance munoona problem iri kuitika mai imunika mwoyo kake yanika mwoyo kwenyu zvinhu zvakangova straightforward chete kuti ndichada chiteko saka mukuti akakufungidzira ipapa kapo mukuita meso akaona nawo kama pamunoonana munoita zvamunoita handizvozvo saka ipapa mai mutedza kupanana respect bcause kana mune chokwadi chaicho chekuti munhu achamuda muchinatsoziva kuti muchamuda anobhadhara maintenance yake zvakanaka uyu ane fixed abode anozivikanwa paanorara ukuthi akadefaulta mungoti mubate yana